vanhu vobuda patara vachiti zvakaitika kuMozambique ndo zvimwe chete zvaangoitika kuZimbabwe. Toona vakomana vekozwa ava neintelligence system yavo vanenge vachiexposa ava the outcome ava yekuMozambique vachiti aiwa maelections aya haana kumboitiwa zviri credible, zviri free kana zviri fair, vachiti aiwa SADC toda kuiona involvement yayo, but vanenge vachipa option yekuti SADC inoita its involvement, but vanonyatsokuona kuti aiwa kunyange nemaleaders acho ari muSADC aiwa ndo vanatori maallegations ekuva illegitimate. Sana bila mashuka mudanyuka kuna vakuna kuzwa subscribe or like on the bell kuti vinonyora vachiti Frelimo rigged the whole election from start to finish. They printed ballots without all the candidates, delayed the delivery of ballots, voter intimidation, and all the nasty xenophobic behavior they did. It's a shame. This is promoting instability in our region. No democracy in SADC. Thomas vanobuda tarafana vachiti aiwa this SADC region hamusina democracy. From the leaders acho vana vanoona kuti kubva kune vanoti the chairman the SADC region vanoti aiwa vane allegations illegitimacy. Tichipinda kune mamwe member states vanoona Mozambique vana pane mascandals emaZimbabweans vanozwa kuti aiwa vanonovhota nekubackdoor, vanoona kuti kwanga kune voter intimidation, mamwe macandidates anga asipo pamaballot papers acho mamwe akanonoka kuuya. All these things ari kuuya panapa achiaccumulator achitaura kuti aiwa zviri tozviona kuti aiwa muthe SADC region nemaleaders avo vakomana ava they just want to cling on to power, but when it comes kumavotes aiwa havana kana vote but they want to remain on to power nyange vanhu vasingavadi. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi ava pinda comment section medu dzemafunguro enyu, subscribe or like and turn on the bell icon.